Asi wadzimai, tsono redu takaitaira papi chaipo. Chingenge takanga tagoremekedziwa fane maziyo waye. Warume soka. But pachine mukana wani dedi. Zvinoita zvakanaka ngatingoshingai chete murume wangu. Zvinoita chete. Idi hui, idi gogogo. Ndozombofunga kuti peno murume waizwa inoparana naye kwa nyama yoruka pa double bed yawo yandiyakakusumudzira mhepo. Heno, ndichaziwa baini. Inini ndinotombofungawo kuti pamwe vanhu vamaidadira vai dedi pa time iyeyeka ndiwo akakusimudzirai mhepo. Heno, peno. Uyogara padhuze nenapa amai waAfrica. Kuti amai vaAfrica ndokuti ikoko. Ndozitoro tiri kupa mwana wedu baby. Ndombozvidiwa chere nini zvokujairiwa. Iweyo mwana wakoka anenge achizi Africa baby. Ene ndakuda kutososera chivanze changu chichese. Ndodaba zvanhu anouya pano anokura wakazotadza kuti barira muprofiti wedu. Shewe, kwamadi kumbomira kudaro naimi. Kwamakainzwa here song'u itsva yakabuda naimi. Joseph Garakara akazviita. Ane song'u yake itsva iri kupisa. Inonakidza song'u iyoyo. Inozii. Inonzi idya banana mudiwa tiri murudo. Dai wauya, tatenderana murudo. Mudiwa zvakwana, kundishungurudza zvakwana. Idya banana mudiwa tiri murudo. Pfungwa dzangu dziri kweyo baini baby. Ndikundofunga kuti mwana wedu tichatomudiniko. Ndeni chimimbira tuminyuziki twarungu. Ndodaba kuti ataure shona nokuti anenge achizoponesa varungu zvese nomakaradhi. Mabhoy munonetsa fani. Neno ndokuda baby. Ndakakuregerera kare bakani. Boyo kusayoseza bakani kwaita mazuva aya. Baby, mwana ari kukika chere mudumbu makomo. Uyatizwe? Kari kukika akatsukunya. Chireka ndimbokambire tochirungu. Ndodaba uzochitaura naAfrica noshona nyange zvakatodini. Ndinenge Betro kwakatsukunya noHaramba Boys. Dubili, where are you? Where are how do you do? Tinas, where are you? Where are how do you do? Doromi, where are you? Where are how do you do? Bobby Small, where are you? Where are how do you do? Gogo pakatsukunyapo tapita makomrade woye. Aiwaba, usanditire mapoka bayo wazwaka. Paomba pangu panapa, paomba pakoba. Ndi 2007 uwa, isingoyo isabu baine kana ngwe Google ndiyo maichisanisa. Ndokona kunyepo tidzokereko wabva uko, wotangidza ugogodza. Nyongono yako. Ndaswera zvangu mukadzi wasara wangu Ingrid. Karume kako, akanombozinzwa mani. Iwo katsukunya ibvapo maniwe. Ndakapana makakuti ndiudochi. Ndakuda kuroora. Alright. Ingrid sawire. Pabate ipapo manduwe, nokuti makasapabatisisaka panogona kubanzurisa makasiya mazvinenya paomba pangu panoyera pano. Right, ini harishazi Ingrid bakubva nyasuno, ndakuza abamba waAfrica. Wakupengerewe, baba chi? Waratidza kunzi baba mutsokosenda here kana kunzi baba bhora kana kunzi baba chivu. Africa kuita sei kwacho? Gaba rinocheka gava. Izwa shamwari, ini ndiribe chanzi neyo bawazwaka. Ndakanyepiwa kumasoyo kuti mwana ndiri kuzvara nadzimai wanga waka. Ndiye achasunungura Africa ino yese, anenge ari muprofiti mukuru kwazvo. Iyo mfandeyo, wakupengerewe, Africa yechi? Munhu andakawana itambirane paMozapa. Wakasangana matarini iwewe. Chitima changu chishamwari chiri kusumuka. Uripoba. Saka zviri kwauri. Deno uri mumweka wagara tambira padhuze neni, nokuti mai manje kana Africa chasunungura nyika muna 2008 muka, ndipo ndinenda kuda magadhibhodhi manje yokufamba nayo. Iwewe ukureveserewo apo kapa ndada kugara padhuze newe chika. Haiwa apo kapa tongoti saluti mashefu, saluti baba Africa, saluti chikonyanga. Iyo chikonyonga ndiani? Chikonyonga ndabamba wako nyongono yako. Uyapana ndimbokubanzura zigumusoro ziguru iroro mbichani. Shewe akukika futi uyai. Warume soka. Icho chambende piko. Peno chatenda kwana digorito soko obhe matoriro. Idi hui. Ameno, handisi kutomboziva ini. Vabereki mukita shako mbaumo. Ndakanomechanisa ndoboma iziya. Ndiye haradwa nivese pasini yacho. Hanana sendi. Hanana dhora kuti cheko psaka wembo. Handinozvinzwa futi izvozvo. Modza. Vhure dhowa mana. Timopinda mumba imomo. Mana. Modza vhure dhowa kani mwedzi kutenderera. Panonzi maplayer. Panefoni dzinopisa. Dzimwe dzakahaitwa mazita. Baby
masasi rinonditumanisa mazuvano zvakachinja mabhebi atichenda vanetsika taiti dzinoti mukaka aubatwe isa dzinotsika